mado kachere mabuja dzauya dzanyasi zuwa rochigumi mumwedzi wachikumi. Ipapa munaudza nyasi masoko akagoreketiwa aya kuti kuda kunziwa mabhazi 200 kuchibva kwazoya mamwe acho 500. Asi vanhu vari kubvunzana kuti kohoko wakutanda pakare kuti nyepa zvomabhazi ko mabhazi awakati 2021 tiri kutenga mabhazi churu chibodzi akazoenda nepi. Regai tirambe tichiona heno kuti sei paribe anombofungawo zvekuti wasenzese njanji kunadzirisa njanji mhando yekuti zvitima zvitikaire pese pese kwese kwese munyika mese zvinoita kunana Japan zviya kuti zvitima zvinenge zviri besana mhanduwe zvichipinda zvichibudika kuti wanhu watikaire kuenda nzvimbo dzese dzese. Nhamo yedu ndeyekuti wamwe wajaira kakutekaira nodzi motika panobva panetsa kumutikwira chitima anobva anditi mandiita wepi kuno regai tirambe tichiona kuti zvichachinja chere. Nyasi kunzvimbo inogara masoja yotongogara kwanga kwakazara zvimapepa mhanduwe zviri kunzi nevanhu kwai zvanyoriwa nemasoja achibva ati kwai inonzi Operation People's Army ndiwo iri kuuya. Imi paribe ari kuzviziva izvozvo kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Regai tirambe takandolinga mhanduwe chedu kulinga basi kuti zviri kutekaira sei. Iyo Herald yagoburika ichikati imi goregai kusha kwai bato reZANU-PF riribe kana basa nokuti mudaita referendum kana kuti muribe tinokona kuhwina basi. Heya dai zviri zvoka wakarekerei kundoti kabodzi ngatiendei kotamba referendum yacho kana vachiziva kuti vanohwina. Regai tirambe tiona kuti zvinopera sei. Apawo mumwe woCCC Susan Matsunga pokare naFrancis Badzaingere imi wato vanhu vari kuita zvokuenda kumarari weZANU-PF kotsigirana nhau yoCAB3 unobva waona naye kuti aiwa kuweredziwa wajira waenda. Regai tione zvedu kuti zvichapera nokupi zvichapera sei. Tinoramba takaringa. Apawo Jomison Timba ari kuburikawo nokusaita akati tinofanira kuti tiite basa rekuramba zviri kureketiwa zvoCAB3 nokuti zviri benzero tofanira kuti tiite tuzvino kuti tizvirambe. Toda kutoti zvirambiwe kudare reparamende zvirambiwe kumatarotsi mhosva pokare nomumigwagwa. Regai tione mhando yekuti mumigwagwa mumu vanenge vari pamberi chere zvichapera sei. Tinoramba takaringa. Iyo nhau yoCAB3 Jojo Charamba anga ari kuita kubanha kwopfungwa debate pachirungu naDr. Filian Zamjia idio azamuriwa aiwa kundoti hache munhu anoti ndini asi anenge ari kutozviona ega nekuti pano ndaremewa chaiko kuita kugariwa matunduru. Regai tione mhando yekuti zvinoperera kupi peno zviripo zvichachinja heno ticharamba takaringa. Tiri kufara kuti kuno vanhu vaendesa hurumende kumatarotsi mhosva nonyaya yawo yokuti kwai paribe mwana ari kubvumiwa kunyora orevhoro kana erevhoro achinyora mapepa akawanditsa kupfuura vamwe. Bambo Walter Mutoo ndo waendesa nyaya yacho kutarotsi mhosva. Regai tigoona kuti vachabvumiwa chere kuti vanyorese mugwicho wavo mapepa anoda kuwanda kwawo. Ipapawo kwai bazi rinoringa nezveutano riri kuti iro tiribe kana kutenga kana kobiri ribodzi rokutenga zvokudzivirira mimba kana kudi unobva waita kuonana yawe kuti zvese zviri kusenzesiwa zvokuti mimba dzisabate zviya kwai zviri kutobva kuno dzimwe nyika mhanduwe zviri kutopuwa nevanhu vari kundopa waiwai. Regai ana madzibaba wazvirambe. Regai tirambe takaringa zvedu. Izvezvi kureketa kuno vanhu vachiri kurwadziwa fani nonyaya yaiyeka uyu Kochi Rambo wakati iwewe Rambo iwewe unozviitisa fani dai wakapfawo ipapo waizodii nokuti zvaakaita mhanduwe kwai kana kutori nedzimwe nyika dzino mutemo anobva atonzi
basa chibva watomira utorambidziwa kuita basa raanga ari kuita rokupinda achiburutsa vanhu mumvura vanenge vakunyura. Kwai anototorehwa matsamba yachona anokuti zvaakaita zvaimusiya iye apfawo kare chaagona paribe. Kunoregai tione apa kundoti munyika medu munondoziva ari kutoramba achiitiwa kuti ndiye munhu akaita tusvinu paribe chisvinu paya, nokuti vanhu vanga ari kuda kunyurura vanhu vanga watopfa kare vari kutozikana kuti wapfa pachiribeki munhu kuno waizondoburika waizondoburika. Zvakaoma mhandiwe, regai tirambe zvedu tichiona kuti zvinoperera kupi. Apa mapurisa ari kuti iwo kunokombi kusenga kugweru kwaiyapfuta mhandiwe masikati ano ikapfa wanomwe chaiwo iri kunzi yenge ine chinzi inoti wana toduku tokuchikoro tunosvika 24 mhandiwe pakanyangara. Chifunga uri mubereki uchiita kumbwa izvozvi aidina yawe unoita kuzvi wakomana pakanyangara apa mweya yewapfai ngaizorore murugare. Kambani yoPPC yokuZimbabwe kwai ndiyo kambani iri kuita tusvinu pamakambani ese iyo PPC South Africa noBotswana kwai wandoisa mari yoprofiti yomarandi 36 mamirioni 36 million rands pachirungu, asi Zimbabwe ndo iri kuisa 433 433 million rands pachirungu kubva imi pakanyangarapo. Aiwa iri kuita ndosaka muri kuona samende iri kudhura fani vari kuita tusvinu muZimbabwe muno. Regai tione zvedu kupera kwazvo kuti kunenge kuchienda nokupi. Izvezvi kureketa kuno bhora ratambiwa nyasi ZPC Karibano Herentals yabenza ZANU-PF wandoita 0-0. Kepekepe yafara ijero ZANU-PF pokare no chicken ini wandoita 0-0 pokare. Apawo Dynamos no FC Hunters wakaita tiritiri. Apa Simba bhora yaratidza kugona useza hwayo hwaipa kabodzi pangezi. Izvezvi kureketa kuno FC Platinum no Hard Rock waita 0-0 pokare. Emos ikati 3 kugobhora haro manika ikaitawo kabodzi. Pakaita kunyangariwa mhandiwe, regai tione kuti zvinombopera sei. Toringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa kuno vanhu vanosvika 12 wakagwarashiwa mhandiwe nopfuti kwai dzakaridziwa mhandiwe kunzvimbo yoCleveland. Imi matapi okuSouth Africa akanyangaritsa unopfa. Kwai dzakaita awari bodzi mhandiwe dziri kuchinjanwa pfuti kusvika 12 wapfa pakanyangaritsa chaiko. Idi zvakaoma. Ipapa kwai kuSouth Africa hwari kutorongawo hurumendewo kuti hwagoite rezinesi rokutyaira rinenge riri pafoni padande mutande. Iwe kwai kana ipapo zvinenge zvaakunyangara. Regai tione pokari wada kuti motika dzawo wareka kugoita zvokuti tenga mutero tione mutero. Aiwa kwai inenge ingori nhamba mhandiwe, wakandobata nhamba yemotika iyoyo kundoiisa so yobva yatoziva kutoti yarit uyu aribe kubhadhara ano mari dzochoupenzi ano zvakawanda. Regai tizvione kuti vachazviita sei, asi chatiri kuziva wari kudzingidzana naiyo 2030 kuti pese zvinge zvaita kupinda muforo chaimo. Nigeria iri kuti yaano vanhu wati 500 wayapedza kuziva nezvavo kuti waendesiwe kuNigeria kubva munyika yeSouth Africa. Idi vanhu vari kuramba vachiona hawo zviri kuitika muSouth Africa. Wakuru hurumende wari kuramba vachisekerera asi paribe chisvinhu ipapo. Nyaya yakaendesiwa naJulius Malema kudare dzimhosva achida kuti kunene abhadhare mari nemiliyoni kwaiyanzi iri benzero ngaigare ireke kuhunza ireke kugopinda mudare dzimhosva. Ethiopian Airways kwai yavhiringidza vanhu kuSudan nokuramba mari yomunyika yoSudan iri kuda mari yokuAmerica basi. Pakanyangara mhandiwe, regai tizvione kuti zvinoperera kupi. Apa DRC ikati vanhu vabatiwa chirwere cheEbhora vari kusvika 335 635 pachirungu. Pakanyangara ana Uganda vari kureketa bano zvazvo nokutoti pano nyaya, asi chiri kuhwadza ipapa kutoti munhu wese anobva kunyika idzodzo atopinda mushishi nokutoti dzimwe nyika dzakaita sana America nana Canada vanenge vakutotanda kurambidza kuti tirikuda ba munhu ari kubva uko, tirikuda ba munhu ari kubva uko.
unobva waona naye kuti chirwere ichi idi pakaita kuoma chaiko. Senegal wakomana iri kurwadziwa fani nozvayakaitiwa pakusvika kwayo kuAmerica kuita kusechiwa mhandiwe ndati tazviona baisu vanhu vanosechiwa kubva vaita kudando apawo pokare iyo America kwai refuri wekusomalia se agopuwa passport diplomatic passport eukamu waakunyepa kuti kwai anokama nevanhu vanoita tusikinya tukono. Wakomana rekai henyu muone kuti zvinopera sei. Iyo South Africa noMexico ndodziri kuvhura mutambo zuva ramangwana tinenge tichiona kuti zviri kuperera kupi, asi wazhinji muri kundoziva kuti nozviri kuita South Africa izvi tinenge tiri kutamba noMexico tichifarira Mexico. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Nokuti kwanyasi tagumira pano ndini wenyu Mhandiwe Onhau.